Hello everyone, this is Prophet Madungwe, the Heavy Army Commander, the most wanted man in Zimbabwe by God. Let us give the updates about Baba Guti, our God's General. Baba Guti vanga a God's General. Chibata ma God's General. Aiwa ndiye munhu akaseva Mwari zvaidadisa Mwari because he was very humble, anga asina dzungu, anga asina chi sezvinoita vaprofita vamazuva ano zvokuti akangotendeutsa vanhu 4 kana akangovhura chicheche chake akutoona sokuti atiwa the major hamuna mameja akawandisa muno muZimbabwe. Even mameja acho sesu ana Prophet Madungwe hatitodi kutozviti tiri mameja. So Baba Guti, as far as I'm talking right now, he is in paradise in third heaven. He is qualified for heaven through his works because vakatendeutsa vanhu vakawandisa, noti vapfana mazuva ano ingoti asati ambotendeutsa kana vanhu kana 2 kana 5 handitika akutoona songoti akangonetsa pasocial media vanhu vakangofollow akutoona soti atova chibaba iye asiri chibaba handitika hausati ambotendeutsa vanhu vakasvika pana Baba Guti. Baba Guti vakatendeutsa vanhu vakawanda even ngatisa mabuildings avakavaka muZimbabwe, mahospitals zvese zvinoratidza kuti munhu angari God's General. Noti zvavapfana vari kuitira pasi pemuti ongoti akangoita kaakaundi kake kana kachechi kake 1 2 3 ukopiwa kana katithe 1 anoona soti atova munhu waMwari. Chimbodzikamai hamusa vanhu vaMwari chaivo ndivava vakata kutaura naBaba Guti. Saka chitaura kudai Baba Guti is in heaven, is in third heaven. Vakaqualifya nekuda kwokuti vakaparidzira vakatendeutsa masouls akawanda. Pakatendeuka munhu 1 kudenga, denga rinopemberera. Watimuone masouls even kunana Iran, kunana Australia vane maassemblies handitika. Umwe munhu izvozvo haana kana assembly even paBulawayo anozviti is a prophet in Zimbabwe, haana kana assembly even muSouth Africa zvavo handitika. Hasati abata kunana UK kunana Australia kunonetsa kuti maassemblies handitika. Saka tiri kutaura kuti humility inodiwa pavanhu vaMwari. Zvakaita ngatidzidzise zvakaita sepanana Baba Guti handitika kuti chinhu chinonzi humility chinhu chinodiwa. The Bible says humble yourself and the Lord shall lift you up handitika. Nemascandals vafundisi ngatidzikame vamwe vedu handitika. Musanyanya kuda madress stereki vafundisi. Tinokuzivai kuti amene akakuudzai kuti munhu akangotendeuka muchechi mukadzi munhu womukadzi makutoona sokuti atova mukadzi wako. Kupenga kwamunenge muchiita ikoko handitika. Munhu akatendeuka kuchechi kuzonamata handitika. Kwete kuti mukangona munhu angouya chete muchechi munhu womukadzi makutofunza kuti ndaona mukadzi, ndaona chibhebhi, ndaona chi vafundisi hatidi unhu hwakadaro, munotinyadzisa zvisingaita handitika. Itai sena Baba Guti handitika, vava vasingaiti izvozvo. Fungani kuzara kwakaita Zejo, wakambonzwa chinzi vaita paH Metro. Nhasi vafundisi ndimuri kuzara paH Metro pa front page vai kuti fundisa rani mukadzi muri kuzvifambisa sei? Muri vafundisi here kana kuti muri chiita chaizvo handitika. Toda vanhu vasingadi madzimai. Chaizvo idai shoko raMwari, noti kuda madzimai ari kuuya mucheche vamuri kuparidzira. Hatidi vafundisi vakadaro. Munonyadzisa machechi, munonyadzisa vafundisi. Iko zvinokunzi prophet amira apa vanhu vanoshora kuti maprofeti handiti. Amene zvamuri kuita maprofeti, especially muZimbabwe, Nigeria, South Africa, muri kutinyadzisa zvisingaita handitika. But toda vanhu vari humble sana Baba Guti handitika, kuti mukadzi akauya muchechi musiye handitika. Chireven akauya akapfeka chigove out musiye handitika. Noti zvenyu zvekuteerana nemadzimai muchechi handitika. Ukaparidza ombotaura kuti akanaka ndiani titore aiwa next month mawidow eumwe ambotora aiwa hatidaro handitika. Hatiti tsuro negwenzi kuti bhaibheri zvese nevatendeuka imomo hazvidzaro, hazvidiwi izvozvo handitika. Saka please tikuti vafundisi vese especially maprofeti dzikamai handitika. Ruchiva haturudi, vharai masenyu muparidze shoko raMwari handitika. Saka Baba Guti is one of God's generals handitika. But he was a father Zimbabwe, but now he's no longer a father Zimbabwe. Saka pakaitwa the committee in heaven. Saka Prophet Madungwe is now the new father Zimbabwe. Saka hayo haanda akumberi because ndinda father Zimbabwe spiritual handitika, kuti ndipa hayo handingazozviti ndiri pamusoro, ari pamusoro ndiMwari handitika. But that position inopiwa munhu ari humble, munhu ane loyalty handitika. Sezvakaita Prophet Madungwe handitika. Even ngatibate futi zvekuti who is the father Zimbabwe handitika. Not father Zimbabwe, who is the world father handitika. Zvese izvo kune munhu anenge achitungamirira handitika. World father anga ari TB Joshua. After TB Joshua ndakasucceed ndikatora futi. Saka I'm the world's father, I'm Zimbabwe's father, futi the father Zimbabwe handitika. Even kana kuSouth Africa vanoziva Baba Guti as a father Zimbabwe handitika. Saka now the post yava na Prophet Madungwe. Only vanhu vane humility ndo vanopiwa zvigaro zvakadaro. Noti vane dzungu vanongopaparika pamparika, vanoataka vamwe machechi, vanoataka vamwe vafundisi, vanodi vanongotora vadzimai vevamwe, vanongoita makurukukuru muchechi mo vachidi handitika. Aiwa mufi mapiwa naMwari zvinzvimbo zvakadaro handitika. Chimbovayo humble sana Prophet Madungwe na Baba Guti. So ina very humble handitika, very simplicity. Handidi zvangu handika, very
simple ivo kati yatotara zviri soft noti zvenyu vaprofita zvemazano zvokuti ukangounganirwa nevanhu 5 autonaso kutoti watopinga Mwari wacho handina kutopinga ndiwacho pamusoro paMwari mwazodai mwakutonaso kutoti iye ndiatova amene nezvimapodcast zvake zvikawanda kutonaso kuti atova nezvimamhatsuro hamuna zvimamhatsuro handitika Mwari is above everyone. Tese tiri maprophets takasevhwa kuti takashedzwa kuti tisevhe Mwari handitika with the whole heart handitika noti zvekuti unobva waita chechi yese maslaves ekuti ukasvika somuchechi kava mwateka kupfugama kuwira pasi kuti fundisa asvika hakuna zvinhu zvakadaro handitika hakuna zvinhu zvakadaro even in heaven handitika Mwari havaremekedzwa sekuremekedzwa kwamuri kuda kuita vafundiswa mazuva ano kuti munonyatsokuti kuti mune nyembe chaini kuami chekumagenerals hamunyanya kuremekedzwa sezviri kuita vafundisi handitika vafundisi manyanya kukosheka bamboiteiko munyika yeZimbabwe inoita kuti munyanye kuda kubva maremekedzwa kuti ndimi vacho vananikwa handitika kudenga vamwe venyu hamuzikamwi futi handitika apa muda kungozi ndimi amene chindini makatinzwa kupa handitika muZimbabwe maprofits dai mambo vane humble inonzi humility handitika zvinhu zvinotifambira zvakanaka manyadzisa vafundisi veZimbabwe handitika especially maprofits muri kunyadzisa zvisingaiti because munhu akangonzwa kuti eprofita nditi vaprofita andikati unozasoka munhu kangonzi eprofita kamunhu akangonzi vaprofita dzavambafa vaprofita vari kutora vakadzi vanhu chicha muri kumboita vafundisi vamazuva ano chaivo handitika chicha muri kuita makatrainwa here vamweni kana kuti muri kungomuka mangozviti vafundisi musiri vafundisi vamwe venyu hamusi vafundisi papa mangoti muri vafundisi muri kutsvaka mari chete handitika vatoda vanhu vakashedzwa vaparidze vasina kushedzwa please ndinaudzai nhasi musiye zvokuparidza musiye vanhu vakashedzwa vaparidze Mwari handitika saka baba Guti is in heaven right now as I speak it. Our condolences to the Zayoja family, even to the Guti family handitika tinoti aiwa ndonzira yedu tesa handitika po anoti ndakarwa kurova zvakanaka handitika vakarwa zvakanaka 75 years vachiparidza saka tinotenda Mwari naizvozvo then vane mota dzavo nedzimba nechi automatic chiri kupfuurira pamberi handitika hatiregi kuparidza automatic heavenly entry handitika vanhu vaende kudenga zvidhakwa zviende kudenga Isaiah chapter 1 verse 18 inoti come vese vane zvivi let us reason zvivi zvenyu ndichazvichenesa semazaya echando handitika saka automatic iripo pakuchenesa zvivi zvenyu handitika wapinda muautomatic kureva it's a process yekuti uri kucheneswa handitika waisa mota yako ita imba yako waisa stand yako handitika kana mari yako inoita 5000 handitika then kana wachidaro automatic yava backed up because nokuti munhu wese apinda muautomatic chinhu chawaisa kuautomatic chinobva chayapinda mutreasures banked in heaven sezvinoita mastercard ukaisa mari muZimbabwe unosangana kuAmerica urati panozoenda kuheaven sezvinoita baguta handitika zvinhu zvese zvavakaisa kubasa raMwari zvakutoita vachitransferred treasures banked in heaven saka kune wese aisa mota futi inobva yaitwa converted to another zvainoiswa to the property in heaven panonzi naJesu nogadzira zvogadzirira handitika but hazvire kuti treasures yabviswa treasures banked haisati yabviswa handitika ine hembe ine zvinhu zvinongoshanda kubasa raMwari zvese chero chawana kana macheya kana mafoni zvinongoshanda kubasa raMwari handitika unenge uchitransfer uchifanira kugadzira zvinonzisa chingwa chako chasangana nacho handitika saka ndo zviri kureva saka kuri zvine zvakubatana both apinda muautomatic apinda futi mutreasures but treasures is a department rakakura kudarika automatic heavenly entry because iro rinobata zvese chinoda kupa hembe dzinouya kuchechi kada pa mafoni kada pa even property even macheya as long as chichishanda muchechi handika but automatic heavenly entry inongoda mota stand neimba nemari inoita 3000 to 5000 chete zvatopera haidi chimwe chinhu chinhu chisiri pazvinhu izvozvo 4 zvandataura but treasures inotora zvese chero a small thing chero chii chero whatever handika chinokuqualifyisa futi izvozvo then saka Mwari vachitira zvakanaka saka this is the prophet Madungwe the heavenly army commander kana unomota yako unouya pachurch line yedu yamazuva yese unopa mota prophet Madungwe notumwe munhu unouya pachurch line yedu 0776231156 handitika namba iyo ndoinoshanda unouya pa 0776231156 saka baba Guti is in heaven right now as I am speaking. He is qualified for heaven. Amen. Vanoda kuvenga baba Guti nevamwe vafundisi maGod's general musati masvika kuwo maGod's general handika that man was a God's general. TB Joshua was a God's general handika vese vari in heaven musarwadziwa men vachaenda kuhell muchaenda mukanotsva zvisingaiti moto uriko ndiri kuda kukuudzai especially vaprofita vari kuzviti ndini muri kuenda kuhell handitika denga muchatare kugugula gore rino handitika pamuchafa muchatare kugugula kudai songoti kune heaven imi muchiritadza handitika muchaenda kugehena nekuda kwokuti munoda kuzviti makapenga handiti kona munhu akuzviti akapenga Colossians chapter 2 kwanzi mukaona munhu akutevedzera
akuda kuteedzera zvemaangels too much. Handiti kamunhu ada kuteedzera too much zvoda kuzvitipa yepower. Handiti kamunhu arasa inonzi connection with Jesus Christ. Colossians chapter 2 verse 16. Handiti ka munhu iye arasa connection na Christ, because ani connection na Christ haiti zvese izvozvo zvepride nechi arasa connection, because we do not do anything, we follow Jesus Christ. Saka tinoti may the soul of Baba Guti rest in peace. Handiti ka Zimbabwe yakarasikirwa negamba ndo anonzi magamba makuru tichitaura zvinhu zvemweya. Handiti ka saka tinoti may God bless you all. Tinotenda nenguva yenyu. Continue to follow us, continue to do, continue zvinhu zvamai muchita. Amen.